Mangwanani ano, mangwanani akanaka, atinosangana panguva yakanaka yeshoko raMwari. Ndinokukwazisai muzita raIshe vedu Jesu Kristu, mhuri yeZimbabwe, vana vaMwari mumativi mana ose enyika yedu. Ndini Rev AD Madawo, Bishop Apostolic Faith Mission in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri neshoko raMwari mangwanani ano. Ndinouya kwamuri nenyasha dzaMwari. Ngatikotamise uso ndinyengetere. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu, ndinokutendai mangwanani ano nemukana wamatipa okushumirana shoko nehama dzangu. Vateereri ngavaropafadzwe nemi Mwari, ngavarangarirwe nemi. Zviratidzei mweya mutsvene burukirai kune umwe noumwe uchanzwa shoko iri, rimushumire, rimubatsire, rimuvake, rimuvumbe, rimudzore, rimurape, rimunatse, rimusanganise naMwari. Nyasha dzenyu ngadziburukire pamusoro pavose vanokutendai nevanokudai Mwari. Kunaka kwenyu kuratidzwe mukati menyika yekwedu. Ropafadzai Zimbabwe, ropafadzai vatendi, ropafadzai vakereke yedu. Mvura yenyu ngainaye nenyasha dzenyu ngadziburuke pamusoro penyika yedu. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen. Tichawana rugwaro rwedu mangwanani ano kutsamba yechipiri yavakorinde yakanyorwa naPaul kuvakorinde, chapter number 1 verse 20. Inoti iyo, nokuti zvipikirwa zvaMwari kunyange zviri zvizhinji sei, maari ndihongo, naizvozvo naiyevo ndi amen, kuti Mwari akudzwe nesu. Toda kutaura mangwanani ano kwamuri vateereri hama pamusoro wenyaya unoti kumira pazvipikirwa zvaMwari, standing on the promises of God. Bhaibheri shoko raMwari rizere nezvipikirwa, rizere nezvirevo, rizere neshoko remapromises aMwari. Pauro pano pataverenga unoti iye zvipikirwa zvaMwari kunyange zvakawanda sei, muna Kristu Jesu ndihongu na amen. Mwari wekudenga, baba vaIshe vedu Jesu Kristu ndi Mwari unozadzisa zvipikirwa zvake, ndi Mwari anochengeta zvipikirwa zvake, ndi Mwari anoita zvaakapikira, ndi Mwari akatendeka zvaakareva unozviita. Kumira pazvipikirwa zvaMwari, kurarama upenyu hwakazendamiswa pazvipikirwa zvaMwari, kurarama upenyu hwakateyewa pazvipikirwa zvaMwari, kurarama upenyu hugere pashoko raMwari nezvakarehwa naMwari. Regai nditaure zvishomanana pamusoro pevanhu nezvipikirwa. Vanhu vane dambudziko guru pamusoro pekuchengetedza zvavanenge vapikira. Sevabereki tinopikira vana vedu nokuvapromisa kuti zuva rakati ndichaenda newe kupaki, ndichaenda newe kumazowe demo, ndichaenda newe kuDarwendale demo, ndichaenda newe kwakati, ndichakutengera baskoro, ndichakutengera toy, ndichakutengera kababy girl. Pane zvakawanda zvatinopikira vana vedu, asi kana tavapikira hatigone kuchengetedza zvipikirwa zvedu. Sevabereki tine vana vedu vatakaita let down and disappoint nekusachengeta zvipikirwa zvatakavapa. Unonzwa mwana akuti daddy makandipikira, daddy you promise me, daddy you promise me. Na zvino kuna ana baba vane zvipikirwa zvavakapikira vana vavo asi havasati vazadzikisa. Sevarume navakadzi pamazuva atinenge tichisvitsa, pamazuva atinenge tichichata, tinopikira pamberi paMwari, topanana mhiko, toudzana kuti chava newe, tichavatese panhamo namatambudziko napamufaro, tichavatese pautano napaurwere, tichavatese pakushayiwa nepakuwana. Asi nguva yafamba, unoona munhu ashanduka, unoona munhu achinja, nekuti savanhu hatigone kuchengeta zvipikirwa zvedu. Savanhu tine kukundikana kwatakaberekwa nako, tine kukundikana kwatakasikwa nako. Sevanhu we are human, tiri vanhu venyama, tinokanganwa zvatakapikira, tinoshanduka, uye macircumstances edu akachinja, akashanduka. Nesuwo tikashanduka, kukasviba, zuva rikavira, tinoshanduka, zuva rikabuda, tinoshanduka, mvura ikanaya, tinoshanduka. Tine zvakawanda zvinoita kuti tishanduke. Ukaenda kushoko raMwari kuna Numeri chapter 23 verse ya 19,
inoti Mwari haazi munhu, haangarevi nhema, kunyangwe mwanakomana womunhu haangashanduki, chaakataura haangachiitikani, chaakataura haangachisimbisikani. Mwari watinoshumira naMwari watinoparidza haana kufanana nesu vanhu vanoshanduka, haana kufanana nesu vanhu vanoreva nhema. Mwari kana apikira chaapikira unochizadzikisa. Mwari chaanenge ataura unochiita. Mwari chaanenge areva unochiita. Saka iwe vimba naMwari, nekuti ukavimba nomunhu, munhu unokurasisa. Ukavimba neshamwari, shamwari dzinogona kushanduka. Ukavimba nomurume wako, murume wako unogona kushanduka. Ukavimba nomudzimai wako, unogona kushanduka. Kunyange vakuru vebasa vanogona kushanduka. Mwari wekudenga ndiye chete Mwari asingashanduki. Iwe somwana waMwari, semunhu anotenda, semunhu anoshumira Mwari, mira pazvipikirwa zvaMwari. Zvipikirwa zvaMwari zvanzi izvo naPauro: muna Kristu Jesu ndiyevo na ameni. Muna Kristu hakuna unorambwa naMwari, muna Kristu hakuna unosiyiwa kunze, nekuti Kristu Jesu wakafira isu tose, wakatakura kuipa kwedu. Ndiye unotidzosa kuna Mwari, ndiye nzira nezvokwadi noupenyu, ndiye suo ramakwai rokusvika kuna Baba. Muna Kristu Jesu zvipikirwa zvaMwari ndiyevo na ameni. Regai timbobata-bata vamwe vashoma vakapikirwa zvipikirwa naMwari. Mozisi achibva muIjipita, wakabvamo apara mhosva, wakabvamo atiza, auraya munhu. Shoko raMwari rinotiratidza pana Exodus chapter number 3, Mwari akusangana naye achimutuma achidzokera ikoko back kuIjipti kuna Faro waakatiza. Mozisi waitya nekuti wakanga apara mhosva. Mozisi unoti Mwari ina handigone kutaura, tumai bamwe, tumai mumwe. Pana chapter 4 ya Exodus, Jehovha Mwari unomupa chipikirwa chekuti ndichava newe, rega kutya, ndichafamba newe, I will be with you. Moses unodzokera muIjipita asina hondo yaari kufamba naye, asina masoja, asina makorokota, achifamba ari oga. Asi chaakabata chipikirwa chokuti Mwari wakandipikira akati ndinewe, ndichava newe. Mwari wedu harevi nhema, Mwari wedu haashanduke. Panosvika Mozisi munyika yeIjipita, akaita minana yaakaitiswa naMwari. Bhuku inoti Faro navaIjipita vose vaidedera vachitya Mozisi, nekuti Mwari wakanga ainaye. Tina Mwari unochengeta chipikirwa, akati ndinewe, unewe, akati ndichava newe, uchagara newe. Abrahama wakapiwa chipikirwa naMwari chekuti uchava baba wamarudzi mazhinji. Zvikanzi naMwari ndichakupa mwanakomana. Makore akafamba, Mozisi akabata chipikirwa chaMwari 25 years. Mozisi akabata chipikirwa chaMwari. VaHebheru vanoti iyo nokutenda nekutsungirira, by faith and patience. Abrahamu akamira akabata chipikirwa. After 25 years akamira nepromisi yaMwari. VaRoma chapter 4 inoti wakati mumwoyo make, wakatendeka uyu Mwari wandipikira, wakatendeka uyu Mwari unozviita zvaakataura. Mozisi haana kutarisa, Abrahamu haana kutarisa kufamba kwenguva yareba. Abrahamu haana kutarisa kusabereka kwomudzimai wake. Abrahamu haana kutarisa kuchembera kwaakaita. Akamira papromisi yaMwari. At the fullness of time, nguva yakwana, chipikirwa chaMwari chakaitika. Tinonamata Mwari wakanaka, tinonamata Mwari wakatendeka, tinonamata Mwari watiri kuparidzira harevi nhema. Iwe mira pazvipikirwa zvake. Kuna Joshua chapter number 1 verse number 1 inotanga ichiti, zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Joshua rikati, muranda wangu Mozisi afa, asi iwe simuka uyambutse vanhu ava, uende navo kunhaka yavo. Ndichava newe pese pachatsika tsoka yako, ndichakupa. Nyika ipi neipi yatsikwa netsoka yako ndatokupa, uye hakuna munhu uchamira pamberi pako achikukunda. Joshua tinoiziva nhoroondo yake. As he entered into Canaan, akarwa hondo nemarudzi aakawana muKenani, wakavakunda wose. Hakuna army yakamirisana naJoshua, nekuti Joshua wakange aine chipikirwa chaMwari. He had the promise that came from God yekuti ndichava newe, uye hakuna ucharwa newe pese pawatsika ndapako. Zvipikirwa zvaMwari zvanzi naPauro muna Kristu Jesu ndiyevo na ameni, ndiyevo na ameni. Zvinoitika muna Kristu Jesu. Tiri kutaura nezve sungano idzva. Musungano idzva
ndiyo yakavambwa naJesu. Musungano idzva kuna vaHebrew 8 verse number 6 inoti iyo Jesu ndiye murevereri wesungano iri nani, is a mediator of a better covenant, yakamisikidzwa pazvipikirwa zviri nani, based on or established on better promises. Mapromises kana zvipikirwa zvaMwari, kana uchiuya kuna Mwari nezita raJesu, kana uchiuya muna Mwari uri muna Kristu, chipikirwa chese chaunokumbira kuna Mwari chinozadzikiswa. Chipikirwa chese chaunoklema pamberi paMwari unochipiwa. When you come to God and claim his promises, they will happen in your life. Unopindura achiti yevo na ameni, unoita zvaakapikira. Vana baba naana mai, vakomana vasikana, kutenda muna Mwari nokuvimba naMwari, kumira pazvipikirwa zvake, kurarama nokutenda, kurarama pazvipikirwa zvake. Tinonamata Mwari anonzi a promise keeper, a way maker, a miracle worker. Unochengeta zvipikirwa. Ichocho chipikirwa chavakapiwa naMwari, mira pachiri, kunyange zvikarema, kunyange zvikaoma, rega kusudurutswa nemhepo, rega kusudurutswa nenhamo, rega kusudurutswa nehondo kana navanhu. Isaiah chapter number 43 verse number 2 inoti iyo, kana uchipinda nomumvura zhinji ndichava newe, kana nomunzizi hadzingakunyudzi, kana uchifamba nomumoto haungatsvi, nomurazvo haungakupisi. Ndo zvinopikira Mwari wedu unotaura kuti muupenyu hwatinorarama tinopinda nemumvura, but mvura iyoyo haitinyudzi. Tinopinda nomunzizi, nzizi hadzingatikukuri, kunyange nomumoto, moto hautipisi, nekuti tina Mwari wakatendeka, tina Mwari unomira pazvipikirwa zvake. Ndinoziva izvozvi as I'm speaking right now. Uri mukati memvura zhinji dzikuedza kukukura kubasa, kana mumushato wako, kana muutano hwako, kana mumhuri yako, muprojekti yako, kune mhepo dzasimuka. Zvanzi naJehovha, kunyange ukafamba nemumvura zhinji haingakukukuri, kunyange mvura yakawanda rwizi harungakunyudzi, kunyange nomumoto, moto haukupisi. Tina Mwari anoyambutsa vake, tina Mwari anochengeta vake. Haakusii kana wamukirwa nehondo, haakusii kana wasvika pakaoma. Unoti ndinewe. Isaiah chapter 41 verse number 10 unotaura achiti, usatya nokuti ndinewe, usavhunduka nekuti ndiri Mwari wako. Ndichakusimbisa zviro kwazvo, ndichakubaritsira zviro kwazvo, ndichakutsigira noruoko rwangu rworudyi rwokururama. Mwari wakatendeka ndechimwe chezvipikirwa chaanopa kuvana vake. Usatya nokuti ndinewe, Mwari unewe. Ndosaka Jesu paakauya panyika unezita rinonzi Emmanuel, meaning God with us, meaning Mwari vanesu. Pauri ipapo zvanzi naMwari, ndinewe, usatya, usavhunduka. Zvinotyisa zviripo asi iwe usatya, zvinovhundusa zviripo asi iwe usavhunduka. Kumabasa kune vanovhundusa ka, mumhuri mune vanovhundusa, kwatinogara kune vanovhundusa, macommunities edu kune vanovhundusa. Vanhu vanovhunduka ka, asi iwe unonzi naMwari usavhunduka, nekuti ini ndiri Mwari wako. Ndiri rudzi rwaMwari wakasiyana navamwari vose. Ndiri Mwari wakatendeka, ndiri Mwari asingarevi nhema, ndiri Mwari asingashanduke. Ndichakusimbisa, ndichakubatsira. Kana uchibatsirwa naMwari hakuna unokuparadza, kana uchibatsirwa naMwari hakuna unokukoromora, kana uchibatsirwa naMwari zvaunoita zvinoendeka. Mwari ngaakubatsire paunomira pazvipikirwa zvake. Mwari ngaamire newe paunomira pazvipikirwa zvake. Pana Jeremiah 1:12 unoti, I am watching my word to perform it. Ndimire pashoko rangu, ndakaririnda, ndakaritarira kuti ndiriite. Saka iwe ukamira pariri, Jehovha unoriita. Akati ndinewe, unova newe. Akati ndichakuchengeta, unokuchengeta. Akati ndichakubatsira, uchakubatsira. Mwari ngaakubatsire pavana vako, ngaakubatsire paushumiri wako, ngaakubatsire paproject yako, ngaakubatsire pamushato wako, ngaakubatsire pabusiness lako. Kana Mwari anewe hakuna unokuparadza. John chapter number 1 verse number 12 unoti, vaya vanomugamuchira Jesu vakapiwa simba rekuva vana vaMwari. Ndechimwe chezvipikirwa zvaMwari. Hazvinei kuti ndiwe ani, unobva kumusha wakaita sei, unobva muimba yakadini, wakatadzira Mwari zvakadini. Kana ukatendeuka ukagamuchira Jesu, shoko raMwari rinoti unopiwa simba rokunzi mwana waMwari, unopiwa kodzero yokuva mwana waMwari, unopiwa nzvimbo yokuva
mwana, kunyange vanhu vakakuramba wagamuchira Jesu, Mwari anokugamuchira. Kunyange vanhu vakakushora wagamuchira Jesu, Mwari anokutambira. Kunyange une tsvina dzakadini, wakabvaruka wakakuvara zvakadini, wagamuchira Jesu chete, unopiwa simba rekunzi mwana waMwari. Mwari wedu wakatendeka, tinomira pazvipikirwa zvake izvozvo. Ndosaka tiine tariro yokuti tiri vana vaMwari. Kana tiri vana vaMwari, tiri vadyi venhaka yaMwari. Mufaro unobva kuna Mwari ndowedu, rugare rwaMwari ndorwedu, utano unobva kuna Mwari ndowedu, makomborero ndeedu, kubudirira ndokwedu, kukunda ndokwedu, nokuti takaitwa vana vaMwari. Haudi here iwe kutendeuka ugamuchire Jesu uve mwana waMwari? Haudi here iwe kutendeuka upe upenyu hwako kuna Kristu uve mwana waMwari, ugova mudyi wenhaka yaMwari? Nhamo haisi nhaka yako, kudzungaira haisi nhaka yako, kusekwa nokuzvidzwa haisi nhaka yako. 1 John 1:9 inoti, iye wakatendeka, tikareurira zvivi zvedu unotiregerera, neropa raJesu rotishambidza, kunyange wakatadza zvakadini. Isaiah 1:18, uyai titaurirane, zvivi zvenyu chakuchenesai nekuda kweropa raJesu. Mira pazvipikirwa zvaMwari, gamuchira zvipikirwa zvaMwari, rarama muzvipikirwa zvaMwari, famba muzvipikirwa zvaMwari, vaka upenyu hwako muzvipikirwa zvaMwari. Zvipikirwa zvaMwari zvese muna Kristu. Paul unoti ndiyevo na amen. Noti kana ndauya kuna Mwari ndichinamata ndakabata chipikirwa, handirambirwi, handinzi aiwa kwete nhasi. Ipapo pandinokumbira, Mwari unoti yevo, Mwari unoti amen. Vero unoti amen, roreva kuti ngazvive saizvozvo. Kana ndaklema promise yaMwari, Jehovha unoti ngazvive saizvozvo. Mweya Mutsvene unoti ngazvive saizvozvo. Jesu unoti ngazvive saizvozvo. Vatumwa vanoti ngazvive saizvozvo. Denga rinoti ngazvive saizvozvo. Mira pazvipikirwa zvaMwari. Life yako ngaigare pazvipikirwa. Munamato wako ugaidwe nezvipikirwa zvaMwari. Zvipikirwa zvaJehovha ndiyevo na amen. Iye haasi munhu unoshanduka, haasi mwana womunhu unoreva nhema. Mwari ngaakuropafadze, Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akutungamirire, Mwari akuchengete, Mwari akuvhenekere nomwenje wake, azviratidze kwauri. Rega ndinengetere. Ndinokutendai Baba neshoko ramandipa kugovera navanhu venyu. Zvipikirwa zvenyu ndiyevo na amen. Kana mapikira zvamapikira munoita, hamusi munhu unoshanduka, hamusi munhu unoreva nhema. Imi Mwari muri Mwari wezvokwadi, muri Mwari wakatendeka. Zasai zvipikirwa zvenyu kune vanhu zvitenda nevanozvigamuchira. Rangarirai vanhu venyu vanzwa shoko iri. Mweya Mutsvene aburukire mavari, apinde mavari, avape tariro, avape kutendeuka, avape mwenje nechiedza. Komborerai Zimbabwe, komborerai kereke, komborerai vatendi, komborerai nyika yedu. Ndaisa zvose mumaoko enyu muzita raJesu Kristu. Amen.